Tinokwasai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhasi unoka tiri Mashonaland Central Province kubindu raMoven Farm. Ndofunga pano tine mhuri yatinayo. Mhuri iyi yatambudzwa. Handizoti tingati urombwa here kana kuti uroi, asi yatambudzwa zvikurusa. Naizvozvo toda kuti vataure matambudziko avo kwamuri. Imi ndichazotiudzawo kuti chii chaizvo chinenge chichitora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndoitwawo Edna Chatima. Ndinogara nzvimbo yamasvika ino yeMoven. Nhau yangu yakatangira pakudai so. Ndinorohwa nezvinhu. Ndane 5 months ndichirohwa nechikwambo. Izvezvi kana kubasa handichaenda, kana vana handichariritira. Vana havachaenda kuchikoro. Izvezvi kutaura kwandikuita, ndiri kubaiwa muchest nemubabvu. Ndiri kurwadziwa vanhu vaMwari. Ndiri kubaiwa ndine 5 months. Izvezvi kana kuda kuti vana vaende kuchikoro, mwana grade 7 haana kunyora, grade 4 haasi kuenda. Ndashaya rubatsiro. Ndashaya anondibatsirawo. Vabereki vese vakashaya. Ndini mukuru, takaberekwa tiri 4 mhuri medu. Ndini ndakasira 3. Nemukomanawo wakurwa nezvinhu. Asi mukomana wepanguva ino handisi kuzoti afambawo sei, anga aripo asi handisi kuzoti afambawo sei. Nemunin'ina wangu umwe wacho hapo wechi4 haagari nzvimbo ine anogara kubhangeti. Kana muchiti muri kurwa nezvinhu, chii chinenge chichiitika? Panguva ndinorohwa nezvinhu, ndinotanganzva musoro kuita kunge tsinga dzangu dzemusoro kuvhibrata, kugwina. Nguva iyoyo pobva todaira chiwewe kusvika nekutsoko. Chiwewe pachinongovhara ndototanga kutooma. Kungosara apa chete ndongotaura. Ndototoramba ndichitotaura asi ne ndichitooma zvokutonatsaona kuti apa ndikuoma hafu. Svika gwanda rangu ratoti gwaneruoko. Bonzo ganda rangu nebonzo zvinobatana panguva yekuti ndakabatsirwa nevabatsiri. Zvinobatana zvokuti ndinonowa ropa. Zvokusvika ganda nebonzo kubatana zvokuti pane pakatoipa. Ndosara ndakaonda zvezvokuti nesingatotarisike panguva iyoyo nesingatotarisike. Kana muchiti munonowa ropa, munozviziva sei manuwa ropa? Ndisisina kana simba kana kuti ndifamba handizokwanisa kana kufamba kana kusimudza gumbo kana kutotaura nechiwewe zvokuti kana shaa dzenyu dzakatooma, ropa ndisisina. Ko ndikuona muri mega sei muchizosara muri mega panguva dzakadaroko zvikatanga kuitika muri mega? Ndinana sisi wangu asimukawo manje waenda pamba pavo pamusoro. Uyo mukomana mwana wasisi wangu ndivanga ndakagara naye pano. Aha, saka mati munogara nawo sisi wenyu vanorohwawo futi nezvinhu? Munin'ina iyanzvadzi yangu inini, munin'ina wangu inini ndianoti anorota wachirara nenyuka. Iye hapo futi? Aripo. Oho. Asipo ndianoita zvamuri kuita? Ndianoita zvandinoita zvokutoti ane nharo dzake. Kana kumubatsiri umoti hande kumubatsira hatobvumi. Vakaenda kumubatsiri pamunodzoka kana makanzi musadai anosvika achitotaura kuti tanzi zvakati tafamba so zvokuti tinesina kana rubatsiro. Iye anokuudzai zvamaudzwa? Iye mubatsiri takaenda nehanzvadzi yangu anorohwa nezvinhu andosira.
tikaenda kumubatsiri tese pamwe chete tikanzi nhauyi musasvike muchitaura kana kuudza munhu ari kuda iye anobva atosvika ikoko topa madirection tanzi tidai zvokuti ipapa kana kutomuti kumubatsiri kwacho haabvume kuenda haakwanise. Saka kana panguva anorohwawo nezvinhu paipaendo totsvaga mubatsiri wotu anobatsirwa paro pano pamba. Akura sei? Ne 26 years. Dambudziko renyu rakatanga rini? Dambudziko rangu rakatanga muna May July. Ndakatanga ndichingoti moyo, ndainzwa semoyo uchingorwadza, ndichingoti moyo. Saka ndazonzona vamwe akune mubatsira anobatsira imboende munobatsirwa kwandikaenda kurapwa moyo. Zveshuwa ndikasvika kumubatsiri ikoko. Ndakasvika mubatsiri akati hausi moyo amai makaiswa zvinhu zvamakaiswa. Shuwa ndikabva ndabviswa zvinhu. Ndabviswa zvinhu ndikangoita 4 days ndabva kumubatsiri ikoko ndati alright nditoti mande ndochitanga kuenda kubasa. Ndabviswa zvinhu zviye ndere chifomande ndadaenda kubasa. Ndopa ndikabva ndatotanga kutorowa nezvinhu kubva ipapa nafuso bva ndatomira kusvika nanhasi. Koimi mabereki enyu ari kupi? Baba vakashaya, mai vakashaya. Vese vakashaya. Saka hamuna dzimwe hamawo dzakaita sana sekuru? Hatina. Tingori nambuya vanobereka baba. Mati munonzani? Edina Chatima. Chatima, munobva kupi kumusha kwenyu? Kumusha kwedu Mount Darwen kuchizezi. Saka hakuchisina munhu ikoko? Hakuna. Mangozvimirira mega? Saka imi ndimi matoo mukuru? Ndindatova mukuru mumhuri, asi kwana mai vari kwana sisi veduwo kwana mai. Makamboedza kutaura nawo here kana kuti pamwe ndo kwazviri kubva? Sisi vedu kana mukufamba kwatoita tinombofamba tiri pamwe chete. Vanozviziva zvavo kana dambudziko redu vanoriziva. Saka imimi pamunofamba munoudzwa kuti ndiwo ukama kana kuti vavakidzana? Patinofamba isusu zvinonzi ndiwo ukama, so ukama uyo haburitswe wekudzinza riri redu isusu kudzinza kwana baba. Asi hamutomuzivi ndiani? Kana kuti munoudzwa henyu asi hazviti kutaura? Aiwa, hatitoziva kuti ndiani. Hanzi ruvengo nderwei? Semafambiro atinoita ipapa pari kunzi inini ndinonzi ndini ndinofanira kuramba ndichingomwa ropa, asi pane vandikasira ndo vari kutodiwa kuti vanonzi vari masociety nevabiya vari musungano yavabiyawo. Saka abiyawo ada kubhadharwa, saka ada kubhadharwa makuwa 2. Saka inini ndonzi ndiri pasafe side hangu, asi ndichangoramba ndichingomwa ropa sezvanei ndichingoita. Vamwe vangu vandikasira ndo vanogona kuparara. Saka chinhu ichi chinonge chingoda ropa? Chingonwa inini ropa, asi vamwe vangu ando vachaparara. Ndo vachichazoda kudya nyama? Ndo maudziro atinoita. Kukana muchinyepero? Zvokusaziva. Asi problemi manga musina? Tanga tisina kana mukukura kwedu, zvokuti kana patikafirwa 2008 nevabereki vedu wese ndakatokura ndichitochengeta vamwe vangu, ndakatobereka vanhu vangu 2. Pamba pasina kana problemu ende hakuna airwara, hakuna ibatikana. Murume wenyu ari kupi? Akabuda akaenda kubasa. Asi dambudziko ari kuriziva? Dambudziko ari kuriziva zvokuti kana pese panotoshanda pacho, kana akatoenda kubasa bva titange kurwara hatoekana nedhola. Kana akatoenda kubasa hatoekana nemari, ndo zvatosakisa towana satoenda kuchikoro. Ko anorekedza kuya nemari nemhosva iyi? Handisi kutoziva kuti chiri kuitika, asi mashure apo tisati akurwara mari aitoiwana. Inini kana ndikatoenda noshawa mari ndaitoibata. Saka iye pari zvino atoti hachisira basa nemi? Aiwa, basa neni, ane basa neni ende hana kana chaanoratidza, atori nerudo neni rwakanyanyisa. Saka kuya nemari kwaari kusa, kuya nemari kwati kutaura kwokuti kana akatochera pana abi yake haatoiwane mari. Anogona kupinda pokuti abi yake anogona kutoshiyana kana ma600 ma500, iye anogona kutoeka ne$5 kana $10. Oi, vanoita zvegoridhe? Saka muri kureva here kuti dambudziko renyu rinogona kunge rabatawo murume? Ndozvandiri kuona kuti rinogona kupfeka murume, kuti rakapfeka murume tisakwanise kubatsirikana. Mataura zvenhau yemuning'ina wenyu kuti anorota achisangana nenyoka, ko imimi hazvimboitike kwamuri here? Inini nyoka iyi ndoita ikurota.
ndakairota nyoka iyi handisangane nayo ndongoti ingorota zvezve pamwe chindityisa kuti pamwe apinda mumba ndakamboenda kwandikaenda zvikanzi baba wenyu wada kutambo waguwa apo ndazofambawo kumwe zvikanzi hazvisiri izvo pane munhu mufemiri menyu atori nenyoka inotokushandisai mese semhuri. Asi physically nyoka iyi yakamboonekwawo here? Kuri kumhuri yedu ka? Munotomboiona kuti iyo nyoka iyo? Muridzi wayene mukumba kunonzi kune nyoka ikoko vanotomboiona ivo varidzi, asi vakaiona vanotaura kuti nobva yatonyangadika nekuti ndakazvitemerera mushongo wenyoka. Vari kubvuma havo? Aiwa, vanongotaurawo senyaya kubva ndisati atanga kurwara achingoti ninomba kwangu kuna nyoka, asi ndakapatema ndoiona inongonyangadika nekuti ndakatemerwa mushongo wenyoka. Saka nyoka iyo haitogari panzvimbo ende haitovaniki. Kana makatoona munogona tongoiona nemazasi panguva anongosvikayo kuti gidhi pamba pavo inotongotsakatika. Ivo vanoti vakatemerwa mushongo wenyoka, ndomatsananguro anoita kubva tisati arwara vachingotaurawo senyaya. Alright, ngaambuya munina wenyu tikurukure naye. Ndoitwa Joyce Chatimu. Tine dambudziko zveshuwa. Dambudziko iri rane nguva riripo zvekuti zvirototidzoudza izvo zvitashaya kuti toita sei. Inini wacho chaiye even ndakarara ndogona kumuka ndakatotesa kana zvipfeko zvemukati ndichirota ndichisangana nenyoka. Munotorota iri nyoka yakati munorota ari munhu? Nyoka chaiyo, nyoka. Nyoka chaiyo. Saka zvinhu zviri kundibata kuti izvezvi ukafambidzana nemunhu chaiye haatombokupa kana senda, anogona kungofuma akakuramba chero zuva, chero paanenge adira chero paanenge afunga kuti handichada anobva atongokusiya. Zvinhu zviri kundibata. Hapana kana aroda kukuroorai? Vanovimbisa varipo. Varipo zvavo, asi hazvizoenderere mberi, zvinobva zvangoperera parodhi. Asi tichitarisawo mukurarama kwenyu imimi nemukoma wenyu, hapana here akambotora murume womunhu pakati penyu? Hapana. Hapana. Kana munhu wamakambonetsana naye munoma munogara? Ndisi kurangarira. Hapana. Hapana. Saka dambudziko iri maane nguva yakadii inapo? Inini ndane time handidi kunyepa nekuti ndakaita mereji yangu yekutanga ikaparara, ndakaita yechituwa yakaparara. Kumashure kwesoko handaizvitsvaga, handasina kana basa nazvo kozi pandaibva mudzimba dzangu ini ndaita zvekuramwa ndiende kunongobuda zvichiramwa zvezve, saka ndasina kana basa nazvo. Ndauya kunoku ndakutogara ndega, zvakabva zvatanga kuuya hafu hafu zvekurota ndichifambidzana nenyoka, zvichiuya hafu hafu kudzamara chatova chijairira. Saka pane humwe here usiku hunodarika yenyoka isina kuuya? Patinoya everyday? Everyday. Right, pamunoona ichiuya inosvikotanga yakumonerai kana kuti? Aiwa, aitombondimonera, inotongosvika kubva yatongondita mukadzi. Aitombondimonera. Hazvisi mupfungwa dzenyu here? Nekuti ndine kumwe kwandotombofamba ndichitodzonzi nyoka iyoyo ndo yakatonzi ndo murume wenyu, ende hazvitozomboite kuti murorwe nemumwe murume asiri nyoka iyoyo. Ichinzi ndeyani? Zvemuridzi haazotaurwa zvake, asi zvinotongonzi kumadzinza ikoko. Saka handizoziva kuti muridzi wacho angava ari ani. Nhasi uno kana zvichinzi muruda rubatsiro rwamuri kunyatsoda nderwei? Isusu taikumbira kuti kana paine vamwe mhuri yeZimbabwe, kana paine vamwe vari kukwanisa kutibatsirawo, vanongotibatsirawo. Tatambura kunge inini hangu kandatambura kutambura chaiko. Ava vanongogara vachirwa nezvinhu, hanzvadzi yangu chayakasira inini anongogara achirwa nezvinhu futi. Saka hapana rugare, hapana.
tongogara tichishupika tongogara tichitongodzodzwa saka kwese kwamuri kuenda kunobatsirwa hapana zviri kushanda? hapana. Muri kungoenda kumapostori chete? Ko makambotrayawo vechivanhu? Vechivanhu shungu dzenyu dziri pasi mari kazhinji vanenge vachitoda mari yakawanda sei? kutangirawo pa300 zvienda apo tisina mari yacho. Hongu, mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira nhau iri pano inorwadza, inoshungurudza. Naizvozvo tinokumbira kunemi vanobatsira, vangave machechi asi hanzi vamwenyu vazvikonewo, vechivanhu batsirai asi hanzi muri kudhura. Voita sei muri iyi kuti irarame? Vanoda kubatsirwa, vabatsirei. Kune vanenge vachida kubatsira, nhamba dzedu ndidzo dzamuri kuona dziri pamusoro apo. Tichaedzawo zvakare kuenda apo neapo, asi dambudziko guru ratava naro wava mwedzi wechivanhu. Naizvozvo vazhinji vechivanhu havasi kubatsira. Tinovimba tichaedzawo kuvatsvagira apo neapo kuti vambowana kufema, vawane kubatsirika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.